Please say guy for the people. Lights a day as this will go. Sadasa Chimbomadzidza dzakaita sei apa unowacha secho rangu rakateukirwa saka tada munowacha kumagadheni pane zvinhu zvitobuda ndoku vakatotota nochichi kubuda muzasi watitau so turuzi dzangu ndakasingana nadzo turuzi dzekugezesa apa tsaenda kuita guys for the people kutaya kuzowacha munaita guys pane munaita anzi ivi vana shiro niwe mungangofuka machira musati handisipo zvikangamwe ndione unewasvika kumba kuya na 8 dzeusiku wonzi tanga wacha machira apa uda mafuka iwo machira iwayo ndoya kuno kumagadheni tasai kumba uko tazewo haimona kumba uko kwatabva uko dzoka wonzi chiwe tanga washira machira kugadheni usiku na 8 oma usiku ihwo mafuka usiku guys realistic dzacho dzakangoomao handosaka chizoti because I remember tikatosvika tikama-offloader tikamaisa panze takatotomananika tikazomabvisa takunovata kuma10 so kunoku ndokwataya kuzowachira zvinosi asi semukationa mana memibvonga chondiseka nhasi kuti makutotanga kutosviba kunopita kuno ndani ndakapfeka juji yetirani ramomi I think next time zvandichaita ndichamboenda kumupedza nhamo ndinotsvaga mazisiketi angu ekuti kana ndakwenda kumusha ndomapfeka iyi sketi yamameko asi zvinhu zvinochinja mwari ndakafunga pandichauya kuno ndichandisa handambodlisa ososawo gadheni zosiva kuti handivhiriki zvekumhanya saka tavatikati no ndatogezera kunoko magadheni ikoko ndiri kutondibhuwa kuvhurei ndanyanya kuzoriekera nepakuzoti pakuvhara torifoniwa kuti kuda kuti tiwache mangwana tiwane hembe dzekufamba takapfeka ndosiya bhuzi rangu richagoma ro ariona nditi ndocholipfeka rakadero bhuzi rangu bcause mangwana tikumukira saka because handina mota mazivano ndikutohwawo simba kuigadzisa handina mota mazivano saka tinotora munhu uya ende manje problem yandakatozoona ukajera upenyu hwama-indrive neupenyu ukati upenyu hwama-indrive wovha wati upenyu inonzi wechi hwamateksi waya namabhasi nemakombi hauchatodzoreki ende hauchatotsiuriki hazvitameno chee chotonzi chakabaya chikatyokera ndozvozvo zvotoita indi mamwe ndoisa padivi naite ukakona kukwanaka Zamaimbevhi zvekuno. Zamaimbevhi. Ndanga ndapinda ino. Nditambudza mwana. Zamaimbevhi ende mwevhi kutotowachira kumusoro kuno kwangati wiri. Mevhi tatona Neptune. So guys, tambura kuvura ikira kadini. Pachera uko ngora yanakuya kuno. Sakuchera umo. Ndeta zote na wachira uko. Inoita nempenyu. For the people, tiri kuna kumusha tachigeza uko hatisi kukuratidza because mevuno ngochema one maigwe. Chigo. This is bucket number 1 and bucket number 2. My utensils ari mukati momaakamirira akajegera haka. So mabatsing utensils angu vanhu vanoti yeke saka zvapera kushandiswa zvose izvi kuno kumusha nozvese furo riri kunyurira richinyurira ripo paka tumeriki iya vanhu vamakandirambidza mamwari ndakazviwana zvimwe yekuzara muviri tumeriki iyo
handisi kuti nodiwi kuda maoko angu anozofanana inharo idzodzo vanhu vamwari. So this is it guys for the people. Maoils amakandirambidza yandakarega saka pandaenda kuCosmo vakandipa this one ndo yakamboti chimbozama iyo iyi, then this one nekababy oil akakapa ndokadira kuti chinhu wani manje kababy oil aka hainhuwi yakangoti z ndo zvandoidira. So let's see, this is what I'm gonna use. Karori ona sida kunyanya kuperfume sichere taka. This is it. Torongedza ma utensils edu hakuna perfume inoikira iya ndizori vanhu vangazvitoti yowe handingazovati. That's it. Tapedza kugeza zvinhu zvangu ndikunanika uko kumamusoro uko zvanga zvotooma ukoko handikubudisi. Guys, what the hell? Ana ndira ndira ndida utra. Vanoti mawari pa guys ava vatora mapikitha handida kiti yese ndida kunotsvaka. Iya indai kumutore ne. Pedza tagara vanhu vose vapedza. Mama vapedza zvakanga. Havasi kubuda pakawanda pa. Hanzi ndida kunotsvaka kiti yangu guys. Hanzi aiwa chibva pano ndida kuti ndotsvakawo kiti yangu. Mamwe acho anonzi mascrub vatete. Mascrub ari ipapo. Ayo kugezesayo. Masouts aya papa. Hana basa. Anoita vanhu vanongomashandisa. Hausi munyu zvemunyu watorunga. Ndo masouts eganda. Anonhuhwira imboivhurai mumvura. Nescrub yekuti munokwesha motenga nemagurovhosi. Magrovs nawo kumpasha. Vanoiswa mascrub iwayo. Masouts acho iwayo. Inototutuma kutoitawo proper. Apa anoita $2. Hazvimbodhuriri. Asi ine simba kudarika iyi. Munhu chaiwo machiva iyoyo. Moda yelemon. Yelemon ndinoishandisa bati. Yelemon yakasimba kudarika iyi. Oh. Ndakangofarira kuti ndofarira zvinhu zvealoe vera. Ndati ari kuchena musikana, ganda rake riri kuuya nazvo. Handiti. Ndazondiona munondiona ndachinja. Right. Yeah. Hakuna chakanaka. Nekumagadheni. Asi skini vanasona masikati vangatoti ratanga zvekuruva zuva skini yaida kuchinja. Hambozvaida kunopisa kunuku. Nochinja. Asi hazvina kushata. Zvimanheru kuzvatonaka. Zvimanheru anati katirega timbonozama. Asi zvendasora ndichitsva zuva riya amaire vasandisikiri ndakuzora. Ndinoramba ndichimbosviba. Ndaifanira kuti I think zvandofana kutoita kana ndaya kumuchaka makuseni naye ndikambonoti geze ndozora sandisikiri. Ndasora ndichitsva nezuva ndichikwira nekudzika. Saka pa zviberekei zvechinja. Chega tibereke tindano amwari bye bye.